Makadiko mhuri yeZimbabwe, ini ndinoitwa Empress Melo. Ndauyawo pano kuzobatawo namukoma vangu vandinawo pano kuti vambotipawo zvishoma zvavainazvo. Mukoma wangu makadii? Empress, makadii zvenyu? Haiwa, ndinofara mukoma. Mukoma, zita renyu munoitwawo ani tizivane? Inini ndinoitwawo Spark T aka Redman. Ndo zita rangu, stage name. Spark T aka Redman. Ndofunga zita ramukoma vedu marinzwa, vatiwo vanoitwawo Spark T aka Redman. Ndo zita ravo mukoma vedu. Mukoma, toda kuziva kuti zvekuimba izvi makazvitangawo rini, maane makore mangani muchiita tarenda renyu rekuimba izvi? Inini ka pandakatanga kuimba, ndakatanga kuimba ndichangozvarwa, nekuti kuimba kwacho ndakazvarwa ndakakubata. Saka ndakangoti ndichizvarwa ka, pandatotanga futi kuimba papo ipapo. Alright, mukoma wangu, ipapo ndapanzwisisa. Mukoma wangu, makakurirawo kupi uye imi kwamakabvawo ndekupi, munogarepi? Inini ndakagara nzvimbo dzakawanda nekuda kwetarenda, asi kwandakanyanya kugara, ndakanyanya kugara kuMbare, kuHopley, Chitungwiza, Glenora neChinhoyi. Yeah man. Alright, ya mukoma wangu, ndazvinzwa. Mukoma vedu vataura kuti ivo vakagara nzvimbo dzakawandisa zvisingaite. Mukoma wangu, ndinoda kuzivawo kuti pakuimba apa mune zvimwe zvinhu zvamunosangana nazvo here zvamusiri kufarira munhau yenyu yekuimba iyi? Yeah man. Iwowo mubvunzo iwowo, Empress, wakanakisa. Handimbofa ndakaupikisa. Ndofunga munoziva kuti word rinonzi sabotage ririko kwese, nyangwe kumapresidents, nyangwe kumaresidents, ririko kwese word irororo. Kana mubhora chemu chemu kutone inonzi sabotage. Ehe, saka zvakawandisa machallenge atinowana pakuimba. Unogona kungonyeperwa show, wotopedza mari fuel kuenda ikoko, wosvika kusina chinhu. So pakuimba kwenyu kwamuri kuita, mukoma, mune vamwe vaimbiwo here vamunombosangana navo muchiitawo macollab navo kubvawo pamakatanga kuimba? Aiwa, vaimbi ndinavo, ende macollab aripo. Varipo ipapopo vacho, vakuru nevadiki varipo, ndakaita navo. Alright, mukoma vedu vataura ivo kuti vane vamwe vanhu vavanoimbawo navo macollab vachiita, ende vane zvinhu zvavanosanganawo nazvo mukurarama kwavo zvavanenge vachirwisanawo nazvo, sezvo vaimbi munenge muine zvamunenge muchinzwirana ushanje pakuimba apa. Yeah man. Mukoma wangu, pane imwe song yenyu yandakanzwa iya yekuti "Guva Paruvare". Iyi song iyi muna akakubatsira here kana kuti makaimba mega, mukoma? Empress, ndikakuudzai zvakaitika pasong iyeye ka, i munogona kutozviramba kana kutochema. Song iyeye ndakaita yekurota ndichitoiperforma. Mangwana kuseni ndatomuka ndichipinda mustudio, mandatoirekodha, asi inogara ichindibata bata kuti why ndakazofunga kunyora zvinhu izvi. Mwari pane zvavakanga vandiratidza ipapapa, vakanga vane zvavanga vandiratidza. Saka ndaitoda kunyora will. Munhu wese achanyora will, munhu wese anonyora will, saka ndo yangu will iyo. Alright. Yeah, man. Tazvinzwa, mukoma wedu. So imimi pamangoma yenyu amunoimba, mune mangoma manganiwo amunotiwo iri ngoma iri vanhu vakawandisa vari kunzwa kufara nemangoma andiri kuimba? Mangoma mangani, mukoma? Aiwa, ndinganyepe, harisi one, harisi one, ihobho mandandi, ihobho mandandi yebhendi, ihobho. Mukoma wangu, ndine vamwe masong enyu andinombonzwa muchibuditsa. Masong aya anondifadza zvekuti, but pamasong aya yakanyanya kundibata ndeyekuti "Guva Paruvare". Ndikati, "A, mukoma ava vanenge vanogona kuimba, regai ndimbosvikawo pavari." But vanhu vazhinji, mukoma, imimi vanoti imimi muri mufana waBloti. Ichokwadi here kuti naBloti imimi muri mukoma nemunin'ina? Yeah man. Imimi sekutaurawo kwamaita, because kana mutauriro wamatoita ka, muri kutoratidza kuti mutone belief yekuti ichokwadi, handiti? Saka kana zvakadaro, ehe, ndini mufana wacho. Mukoma wedu, tanzwa zvamataura. Uye mhuri yeZimbabwe, mune zvishomawo here zvamuda kupawo kumhuri yeZimbabwe, zvamuda kuvazivisawo zvavasiri kuziva? Yeah man. Mhuri yeZimbabwe ka. Ndinoti aiwa, ndinotenda nesupport yenyu, ndinotenda neGNG inosapota, yeah man. Asi pane zvimwe zvekuti ka imimi ka mafans ka mukashayika, aiwa, mwoyo unobayika. Mhuri yeZimbabwe, inofunga mazvinzwira. Nhasi ndiri pano paJoza, ndiri kubata namukoma vangu ivo vanoitwa ivo aka Redman Spark T. Yeah man. Tiri pano paJoza pano. Yeah man. Mukoma vedu vari kufara vachikumbira kuti rambai muchingovasapotawo pane mangoma avo ese avanoimba, Yeah man. kuti tarenda ravo riwane kuenderera mberi. Yeah man. Tatenda. Really? G G G G N G Sparky Manexi Adumisani ino ndagara ndataura ndichiri kurarama kuti handidi kunovigwa kwandisingade, ndoda kuenda paruware. Teerera asika, guva paruware, guva paruware.